Ndasira kudzamaiva kuti yaende ngwasha chimboenda nemwana panzi. Ngwasha enda nemwana panzi. Enda nemwana panzi. Kugama unyatse pamusoro yamai. Pamusoro yamai. Wa 22 ndakaya kunodarira mambo makoto. Nina uyo ufangi wandingeta na papa. Kangana nawo. Masvinza ndasane mika 3. Waudzira mugabe apo ndasane mika 3. Pakati nepakati. Sawa ndingasangana neveka 3. Mba wangu ka 2 nerode kuchaona ka 1. Right, maisha yako napenda kusangana nini? Mazinga. I see message. Akaita bonde chopombwe na power. Ini ndimlo mune Hasha TV nyaya sezvadziri right. Iwo zvawakamubvisawo zvinochokuita nokuroora zvii wakabvisa tsvaga musungira zvinenge zvinochokuita nezvamai zvinochokuita neusambo zvinochokuita nedanga hapana chakutaurisa izvo zvawakabvisa izvi zvekusungira izvi zvakaenda kumba pani pangu utezvara kwazirotora ivo ukazva charo uyakunokatore nhaitondizaka ingauyeku baba vemwanasikana namai vake vakatora zvinhu zvavo zvakaenda kuna baba. Chii chakaenda kuna baba? Chii chakaenda kuna mai? Mbudzi ngani? Saka uya mundu orege yogara ungada mwana kagara kwa sisi mbuka tasini ya tena ruka harabari kwa kuna ucha ni pasiri Mwise pa makumbi ya babake. mwise pa baba Unonzani sitewi? Zvakanaka. Amapivi sei mima simbarara kureva pfuma kumugwasha varume nyanti vari kuvapenyu vari kuvapenyu sei masimbarara kureva pfuma ino pamusoro chaita kuti inini ndireve pfuma mazuva angu inini awanda sina chandakabopiwa nemugwasha inini nababa wemwana takasiyana 2005 pesa apa ndichindakachengeta vana vari vaviri nanzvadzi yake kusvika vakuri so baba vacho kana ndikatovati baba wetiito zvinoita kana kuti mugwasha tivopfuma baba vacho vanenge vachikoti ndichauya handina mari ndichauya handina mari saka inini ndiri kutoonawo kuti ininika zviri nani kuti ndipihwewo zvangu pfuma yangu ndichiri mupenyu nevayo ndatenda Pivi unodavirana nazvo here kuti murume wako uyu bvunzai ape amai ava jini amai jini munyari avape pfuma yekurohwa kwakweyo sei usingadi kuti endeona baba wako ndakaroora usanyemwerere ndakaroora ufunge angatondi konzaka vakada sei usingadi kuti
tiende kuna baba Grace isanda kuita uti wose ufundiswa kuti azviri nani amai vari pfuma kana kuti baba vari pfuma. Alright. Amai pfuma yamuri kunyatsoda mukwasha wenyu yakakura zvakadini? Inini zvangu pfuma yandiri kuda. Baba wacho wakambouya wakanyora zvawakanyora, tine bepa ratina. Ndiri kopi unze ndapa comrade socks. Ndiri kopi bepa racho. Saka inini hangu handisi kuti nini pfuma yandinoida ndiri ndega. Inini ndikanandika ikanzi pfuma yauya nemurume wangu tinoshedzana tichiita zviripo. Kana pagumbezi ndakamushedza akauya, mbudzi ndoyanetsa kuuya yababa haisati yabviswa nanhasi. Alright. Wamapa pepa hapo mungafungidzire here mari yamuri kuda imimi oti mazwenyu ndaanzwa mati zvenyu imimi nekuti nguva yareba hongu munosvika kukuremekedza murume wenyu kuti kana nekuti hongu imimi munokwanisa kuzomushedza muchigovana pfuma yamunenge mawana kubva pamwana wenyu wamakabereka. Imimi zvenyu chaizvozvo zvamuri kuda imimi muri kuda chii? Inini zvangu akandipawo mombe dzangu kana 4. Imimi? Alright. Ava matauro zvakanaka mai. Atidwananei vana mai. Atidwananei. Imimi batsirwai naamai Jini Munyara. Kana kuti imimi batsirai amai Jini Munyara. Handitika? Kuenda nokudzoka. Ana mai pakuroorwa kwomwana wenyu munopiwawo mombe ngani? Runyararo. Ndikuda amai Wachete ngafunze. Amai simukai amai. Amai Jini. Ndikubvunza vaka kuti mugone kubatsirana. Mugogona kuziva mukati metsika nemagariro atinorarama nawo mudare ramambo Makope. Hakuna amai vanowana mombe 3 kana 4. Vanowana mombe yavo chaiyo imwe chete. Handitika? Kana dziri nhau yokuti mwana wenyu akaroorwa ari chimuhomba pari kudiwa chimanda, ichocho ndochamunotsemunana nei? Tabvisanaka? Zvakanaka. Saka ndiri kuti pamombe dzamatsanangura amai muchapiwa mombe imwe chete youmai. Handitika? Tabva pane zvatinotsanangura toziti kuti amai vangu nimakanyatsintarisa makasumuka tawakaitete hatina zvinzwa pane zvatinoti zviverengeto zvaamai naika zvegurosara hatizvitarisire pakuroora ndokuti hatimbofa takatarisa mwana kuti anzi muri kuona mwana ari apa ndakaroora ndakabvisa grosari mabhiskitsi maswitsi masitambo nai ndirozvo asida zviverengeto zvaamai. Saka ndiri kuti munogona kupiwa imimi mombe nezviverengeto zvenyu zvaamai. Panapa kana zvirizvo makanyoresa 500 ndozvo zvamai
800. Right. Saka tiri kuti isusu atereki tiri kuti amai muchapiwa mombe yedu imwe chete yeumai nemari yenyu inoita $800 ndozvamuri kutsanangura kuno mukwasha wenyu uyu. Iye mukwasha uyu kana azofara nekugara zvakanaka kwaanenge aita nemwana wedu ozokutengeraiwo sutu yorudo rwenyu kana kuti toti imimi inonzi yachikosho motengerwawo yenyu. Ndimunenge muchiziva rudzi rwejira rwamuri kuda, rudzi rwebvudzi rwamuri kuda, yeti yenyu nezvose zvakadaro. Saka ndiri kuti pazvinhu izvozvo ndozvatiri kutarisira izvimwe zvese zvine zvinenge zvakuita nerusando zvakuita nemombe dzedanga takuzozvida murume wenyu aripo. Iye nhasi hama yemurume wenyu iripo nhasi ndiani? Havana kuuya, ndavafonera zvangwanga vachingoti ari kuuya mukomana mwana wavo hanzvadzi yake musikana haana kuzokuda kuuya. Haana kuuya? Alright. Bvunzai wazinzwa zviri kudiwa nambuya vavo. Pane zvaungade kutaura? Nemudzimai yangu tokutoka natonakazvizvi but vakapatisokarakazvita ndonyaya last time so gara kuti abate kuyo mukadzi akutodiwa kumba kwawo kwacho unazvona. Saka inini ndizori basa nepakati handisiuziva kuti mukadzi achatorwa here zvekuroora handirambe ndoitawo zvishoma nezvishoma asi mushure mekuve wemukadzi ndakakudanisa kuti kuno zvakaitikawo pamwe zvakaitikawo vanhu vakataura. Saka ambuya kune mwana waurizwa kutoka munyanja yakandodzi. Alright, ndazvinzwa. Mambo mukomana uyu bvunzai ari kuti zvataurwa naambuya vangu ndazvinzwa, asi ndine kahururwi kadiki diki kekuti padare redu rapfuura remusi wa22 pakabuda mazwi ekuti mukadzi wake uyu ari kudiwa kumusha kwavo ava mai vakava. Zvino hazvichazivikanwa kuti kuenda kunogara here kana kuti kuenda kunopfuuridzwa kuno mumwe murume kana kuti kurambaniswa. Imi chokwadi here kuti muri kuda mwana wenyu? Pamusoro imama inini hangu kuti ndisvike pakudaro handina kudaro, mashoko ewayo handambomataura. Inini chandakaudza munyaya ndakati ko zvinoita here kuti moenda kunotonga mwana wangu ndisipo, uyezve maenda kunotonga mwana iye hamuchauya kuzondiudzawo kuti nyaya dzakafamba sei. Amai sigai ana yenyu musati jodzere pameso shungu nepressure ngazvidzikame. Regai kusika yenyu maoko yenyu, ivai mudzimai mukuru akagara akatonhora ripe kwete kuchucha zvamuri kuita hamusi kudzingirirwa amai. Ndakangonzwawo kuti pane murume aisa mameseji mufoni memukwasha. Alright. Ndiwo zvikomba nhaiwe previous. Saka inini handaifanirwa kudaro. Saka taida kuti mushidimbo vangotaurira amai kuti amai ndaisirwa mameseji mufoni mavo muchikomba. Pamusoro makandakaisirwa meseji ka nyaya ndeyapawa yakasvika kuna kubvunzai. Saka ndofungira kuti amai uyu mwana wenyu anofanira kudza ichi imimi makada kufesa mukwasha panoita problem. So shoko raMwari bhaibheri rinoita kuti mukadzi anorambirwa chii? Anorambirwa chii? Mwana wenyu ngaakudze mhosva yakagarira mwana wenyu kwete mukwasha. Iwe mwana udza mai vako zvakaitwa naana Pawa. Iyo taurisa chiudza mai vako.
baba mwana akuyama kwezi baba mwana Kasikai nguwa iri kumhanya ndikuda kumhanya vanhu vamwe. Iyo mwana iyo kasira kudzamai vakuti yaje ngwasha chimboenda nemwana panzi ngwasha enda nemwana panzi enda nemwana panzi kugama unyatse pamusoro yamai pamusoro imamo musi wa 22 ndakauya kuno kudarika mambo makoto nenhau yeufambi wandingaita napapa mazvimbo haisi message akaita bonde choupombwe napower uzvo ini mune arugara glendon yani baba wake ndekwaakanga anyepa kuti kuglendon kune maketi yakanaka yekutengeswa kwenyama yembudzi iye achivimba nekutenda kuti anenge awana nzira yakasununguka yekusangana napower nokuti akanga aona power kubva kuna power saka nyaya iyoyo amai zvishuwa uyu mukwasha wenyu ari kuti mudzimai vangu zvangu ndiri kudini zvangu ndiri kumuda pfume yenyu amari kutaura ndiri kuibvisa asi izvi zvamanga makunditi mwana wangu ndakumuda nechikonzero chokuti makagara dare naye musina kundiudza ichokwadi pakatadzwa ipapo kana iwe wakauya nemwana wevadiki kudare usina kuenda kunozivisa vabereki vake hazvibvumirwe izvozvo unovazivisa vabereki vake kuti ndakuenda nemwana wenyu kudare nokuti anogona kuuya muno osvika munomu kwouya vanodzudza mashavi ehuroyo iye obva aona kuti ndovabiyangwa robva ramubata robva raita dambudziko urauti tekutanga zvishamuswa 8 fana kuya kudare ndakatoenda ndavazisa mama muchirume kunge tasinganidza napavo but musi wa 22 tabva kuno kudare iye pawa yakabva tondifonera futi achiti ndakuchikudzo ndamboenda kwasagira mai noti $50 uyezve wana wako ari pambo ipapo ndavira kuti wachibuya ndida kukudze ndida kukuratidza kuti ndini mukwasha wavo anditika zvishuwa wana wangu ambo yamutenda mese yekuti yamutore wana wangu ndakatiwa saka zvakandiremera kuti ndinosvika pamusha pahambuya iye pawa achiti ndiyakusvika zvisinei iyo zvandichazvipinza panhau yakataurwa namai vava ava amai havana kunza nhau iyoyo varuda nhau yavo yepfuma iwewe panapa vatsanangura kuti wane nguva yakareba une mwana wavo zvekuti wane vana vatatu ndozvo vana vacho vatatu ivavo ndovane pfuma iri kudiwa naamai a iri kudiwa navabereki vavo inova yavabvuma kuti azoshuwa pfuma yandirodini ndinobvisa handiti kurati kwana vatatu kusanganisira nouyo akachitamba nayako naiga hausi kuti autandi wako gutu zvakanaka asi mumwe achazoya pamundu pauchazotauta ava vatatu national komba ndamwana national kana zviri mumba anonzi pawani wake njobo wake Stella Mkomana anonzi ani pawani Pawa Mugabe Pawa Mugabe Pawa Mugabe hamuno nechinanga chikomba iri muno munde yabvunzai na maichina yapawa Mugabe takaitonga ikapera ndiyoyeyo kuti ndakasangana naye ushu achibva kundirandira usiku parodhi ndikaita zvandakaita ushu uyo akazoti manzikuramba ndakamira chete imi muchiitana cheteko kuti akuenda ane pamamai pakunofana kuona imuri mimi ade mumwana wenyu akabatwa nechikomba asi mukwasha akasvika pamberi pachangamira akati nini nyange mukadzi wangu ndamubata senechikomba mukadzi wangu ndikumuda handitika ndaifungira kuti mimi musati mabhadhara musati amene pamusoro changamira ini ndinofunga kuti vabereki ngatimbotarisai masaidzi ese mukwasha wenyu avhuma kuti mukadzi ndikumuda asi mukadzi akandiurira
mwana wenye akatotaura ega akati shuwa ndo zvandakaita. Ndaifungira kuti panguva ino iyi taimbogona kumbomira kumbobvunza zvipfuma. Tatanga tagadzirisa musha wevana kuti vana vagarisane zvakanaka. Muonero wandakuita ndinenge ndakona sekunge ngatege kuone mumwe munhu wekuzona sekunge vabereki vari kuisa mwana wavo pastikeni kuti akabva kuna Bvunzai akaenda kuna Paul achibva kuna Power achaya mangwana kwandiri. Ndaifungira kuti vabereki ngatimbomirai mukumbira mambo kana mukumbira kuti mambo tikukumbirawo kuti vana vedu timbovagadzirisa, asi pfuma inouya. Mvunzo maita ndaifungira kuti mogona kumboti Samoni rakaya kuna mambo repfuma, asi tombohodwa tombopa mwedzi 2, 3, 4 tichiona kuti musha wevana wekugarisana zvakamira sei, pfuma yedu ichizouya. Pakapera mwedzi iyoyo moya kuna mambo kuti mukwasha nemwana wedu magarisana zvakanaka, ndakuda pfuma yangu. Kunyangwe vanhu varambana, pfuma yenyu mune right yekuya zoiklema kuna mambo inouya. Asi panguva ino ndaifungira kuti tokumbira changamire kuti pfuma inouya, asi ngatitange tagadzirisa musha wevana uyu kuti ufambe zvakanaka. Torega kuva too much demanding kupfuma tisingagadzirise vana ava. Ameno Shumba. Inini hangu ndinotoda kuti vana vangu vagare zvakanaka. Handiti izvozvo zvandiri kutaura zvepfuma izvi kana zvavakamboita zvokubatwa zvechikomba zvacho zvapfuura izvi hazvisi zvokutanga ndichiona. Handiti so mukwasha wangu anosvika panguva yekutaura kuti inini ndabata mukadzi nechikomba, handiti obhadharwa mari ojamari. Handiti saka inini ndakutoona kuti ndo gemu ravo ravari kuita vanhu vanhu. Amaijini mataura zvakanaka. Previous wangu batwa nechikomba kwete panakapa ukaripa mwana wenyu uyu akabhorambirwa mudare muno muna Power kundanda kurara naye akatobvisa nguo yake kushu. Ndakazviona pavidhiyo. Makazviona ka? Ndiye chaiyeyi. Ndiye chaiyeyi. Saka ndachida mwana uyu akamutora murasi Okay, Runyararo. Akatora navari vana adiki. Nhasi iwewo mukomana iwewe kana kuti murume iwewe wakuita sekunge wakuita bhizinesi nomukadzi wako uyu uchimufurira futi kuti asikobo yake yange chidiki. Zvino ndosaka iwewo wakatya kuenda kunotaura kwaambuyo. Dai ndandirini ndaikurova zvokukurova kuti wakutuma mwana mukadzi wako kumaricho, waenda kumaricho kuyo makudedza nomurungu wokumaricho wakudzoka futi kuya mamutara kuti mukadzi wako arapuwa mari. Pamusoro ishoma imi muri witness yamuri chii? Ndikungoma yajinge pamusoro emakuroteni ndadzoka hangu pamatauro mashoko kuti amai ava vanenge vanoita step by step vachiendesa mwana wavo kuvanhu varume kutorwadziwa kaakaita nenhau yekuti kake chitu hatiti mukwasha akambobvata mukadzi wake zvetiwa nechikomba kubhedhukutu akauya naye kumba. Ini nemuromo wangu ndikati hakuna chimwe chinorambisa munhu kunze kwokubatwa neufero. Handitika kana ukaita mutoyo kana ukaita uchapa kana ukaita utsinyi haurambi. Mukwasha ikodzero dzako dzekuramba mukadzi wako. Ndikatoona mwana wangu wakomana 2 akarowa previous kuti vachinza kuda kumudzidzisa, asi mukwasha akazobhuira mafuke kuti ana tsano varova mukadzi wangu chiwirirana sei. Isina namadhamu wangu zvese zviripo. Handiti akanochaja 1.8 mukwasha akaidya bedwood. So apa muno zvakazorwadza jeni mweya ndezvekuti akanyema kudarira mambo makope achiteka kusa mombe 1 kuna ambuyo. Takazviona pavidhiyo. Mombe 1 yacho iri mumhepo here iri kupi? Ngateme Ndiani akanyepa? Ndiwe. Iwe.
Yaya kuna iwe mtaura imati chief. Musaita asha. Nama yavunza asinga. Tora kwani kuita senyaya kutauriwa. Majezi yaya mtoto akabatwa kubedroom. Iwa bana mkulasi. Awasiraiti. Wayenda wachenda kutoa mali osadi wachicha iwa. Wachienda kwa bedroom wachenda kunokula na kushigira wachicha mali osadi. Akisubaka nawe yawa ni moswe mwana wao. Mambo sikutaura nini? Niliona kuchukua watu waone kuti ndine mwanafunzi aiwa ni previous. Asinga kibaka nitanei. Ngatipata nitanei kuyana mshemushe kana nyama mwana wangu akabatiwa. Anonduza kuti sele mwana wangu akabatiwa so. Chitike sei tu anakuwa kula ndije. Toyeza kuti tinozoreza wana pokita sei susu wana vedo wali 2. Asa waitula mwana wangu atizoreza kuchaona. Aliwa ali 3 achwatoreza yofuza chi wana wangu. Alright. Pastor ya mai. Tikufunga aiwa inza garai pasi. Tukufunga kuti dare la mambo garai pasi. Dare la mambo rekuyananisa atisire kuputsa misha yevanhu. Idare rechivanhu zviri dare rechivanhu riputse misha yevanhu asinodza kuumbiridza. Nhau iripo yatakumbira takukumbira imi mamai nemamai toisa shoko rimwe chete kuna mambo kunyange uyu mukomana uyu aita business nawe kutanga ina kuya kumudarira mambo handitika saka toti poshe harwirwe piri haite sei saka isusu tikuda kumboona kuti apa takakumbira mambo kuti pfuma richauya asi pari zvinozvi zvekutaura mai avo nevava tovaka musha wevana ava kuti todii toita sei same token imimi ana mai vemusikana garai pasi nemwana wenyu tiri muno muzvekare tinokumbirawo kuti muchibuda muno mangwana chimboendai kuna nachiremba mumbototariswa ropa koneka takachena here handitika takumbira mambo after mwedzi 2-3 tikumbira changamire kuti vana venyu vachazoya mudare nenhau yepfuma atirambe kuti ndo zvatikukumbira kuna changamire kuti pfuma ngaizouya asi chekutanga ngativake musha uzvo Regaiti nzvikuno musikana previous iwewe ichokwadi here kuti wane mbiri yokungopombwa nevese vese yozo ana waunobatsirana here pazaneri kana kuti unenge uchiita nemurume wako baba womwana munomapinda nzasi asi inini zvangu chiuno changu hachina kumbosiyana nekumukarakadzi taura pindura saka unenge uchizotora kuti zvekutoite kunotengesa pindura ikazvinzwika taura tinzwe unosvikirwa nekufambi ari kumashava eupfambi unosvikirwa nekufambi kana arakusvikira so kana arakusvikira hazvina mhosva kuti munhu ari kubva pamuchato anotokukonza chete hanzi ndinosvikirwa neshava reupfambi aiwa kouya ari akako ndinosikwe iti pamusoro yerechinanga ini ndinosikirwa neshava reupfambi utaramamukana uyu mwana wenyu mamukuru vabereki amai muri kunzwa zviri kutaura mwana wenyu munoti chii inini zvangu zvandingataure mambo ndinotonetseka wangu acho kuti ndigare naye pasi haawaniki pamba pangu saka ndomuudzawo ndichiti aiwa ona achida kubetserana mwana wenyu akamira akadai panyika zvinodadisa noti makabereka muri kunzwisisa ndimi megazve munogona kuona muchiri kutambudza mwanawo muri kupanzwa murume wenyu ari kupima ari kugrendel muri mese
aiwa takasiyana. Makasiyana chii? Magariro acho andanga ndichiita ndosaka ndakazozvina taingogara tichingonidzana. Magara muchinetsana panga pasina mamesejes wo pakati penyu nemurume? Kwete mama. Nokuti apa zvazvinoita mukati mekurarama kwatinoita mwana uyu anokwanisa kunge asina mhosva. Pavai ndiri kutaura mwana anokwanisa kunge asina mhosva. Zvinopisa tsitsi kuti aende anogarwa nenhaka kana kuti neshave rambuya kudzinza kurudzi. Zvinoita kuti mwana ava anoenda kunoita zvese achiitiswa. Ndiye mwana akashingirira here kubisa chipfeko akanorova murume ariya? Chaimushingisa kuenda kunotora chipika chokwadi pasi rese richiona. Ishave raitungamirira ke. Saka imimi amai pfuma yamuri kuda pamwana wenyu kuri kuti maibika mabhanzi yaya yatsva, mungada here kunodada nawo muchiyatengesa? Iwo akatsva imi muri kuziva kuti mwana wenyu ane mhepo inenge iri paari. Zvinorwadza kuti avanomira avanotaura kuti ndine shave rekuda varume. Izvo vamwe varume vari panapa vanenge vakuti vakamuona ari yega vanoti tinotevera shave riya. Handini mazvinzwa mai? Saka zvinenge zvisina chirevo pakutaura kwedu kunze kwekuti mwana uyu anoda kufambirwa, mwana anoda kutsvagirwa chinokonzeresa shave iroro rive rinobiswa. Ndingada pane vari kuuya kuzobetsera vamwe veuro yavo, muprofita yeye kana auya, iwe newewo moenda mobetserwa. Uri kuzvinzwa here mwanangu? Nokuti apa wakamira wakadai unokwanisa kuzopondewa nevarume vacho ava. Uri kusundwa nemhepo. Saka 3 months ndoda iwe uzodzoka uzondipa feedback, because apa panenge pane hongu akahura akazviita iwe wakaenda kunowirawo. Uri kuzvinzwa? Asi zita rako nepikicha yako yakabuda panyika. Uri kuzvinzwa? Ndipo paya patakataura kuti aiwa zvinhu izvi zvamunoita zvikataura kuti ndakubisa chipfeko chako chinotaura mhepo dzekwako iwe ndio dziri kurwa wako. Kuburisa chokwadi hazvisi nyore kuti avanosumuka mukadzi akasvika so otaura kuti ndine shave riri pandiri. Unenge utori urwere. Wazvinzwa? Saka iwewe mese munoda kuti mushandirwe. Ambuya itai kuti mamunoshandira vana venyu. Inzwaiwo tsitsi, pfuma yenyu muchapuwa, but after 3 months taona kuti vana vachagara sei ava. Anditi pfuma yenyu ndati muchada sei? Saka ndofunga ndizvozvo moda kuzobetserwa. Mazvinzwa kana ndazvinzwa wangu asi pane kuda kumboti taone pamusoro. Saka kubatsirwa kwacho uya kugara unyama wendi. Ini ndinogara uko handizive kuti anobatsirwa sei, ndinofamba naye chirudzi. Aiwa kana aiwa zvinezvi mukadzwa kuti ari kurwara amendeko. Imimi uyu iwe murume ozotsvaga ukumbire mvumo naambuya vako vari vaviri mozouya nemukadzi wako, asi ndoda kuti muye unose chishavi. ndainogurendeke masvika pandenge ndamuudza kuti masvika pakati pemwaka iwoyo mwedzi mingani? 3.
avo vari kutaurawo vanoziva patowanika ina inopera iwo unoda kurudziswa futi. Zvinoita vakadzi vana vane zvinhu zviviri zvinoti uroyi nechifambishi anotanga vatsvaga zvinoita kuti uyo apuse uyu. Kana apusa anosiyiwa akarariswa nemutswe wodzurisa weka neduri achibuda achienda kunoroya kana kuti achibuda achienda kunohura. Saka harisi dambudziko rakanyanya rinopera. Vachadaidzwa namambo kana vauyawo vanokubatsira futi, asi ndino chivimbo mambo chokuti mukati memwedzi yamapa iyoyi uye anofanira kunga kugara zvakanaka nomukadzi wake. Wasindika shamari iwakomborerwa ini unozoenda unotsvaga ndofunga ini ndaita furufya makuru ati wanzwa ndichitsanangura simukai